Naro simukaende kumunda izvozvi tokurera kumunda ikoko. Saka ndaizorega kuenda kumunda ikoko ndaona kuti aiwa ini ndikazouraiwa ndotanga kufamba kumaprofita ndichinodi tati tikaenda kumaprofita tikanopiwa muteuro izvo zvokandawo wazvo muteuro ende tikatoenda kumaprofita muteuro zvoita wesi matombo aya kutemwa. Ini ndakapisirwa imba iyi nebhanang'ana. Alright, nemeni. Alright. Saka ndapiswa imba iyi nebhanang'ana inini pakuti ndivharirwe mheni yakuti isadzokorore mune vana vanokwana kuita 5. Alright. Vakabuda mumoto iwoyo. Alright. Imba iyi yatotsa. Iri ndobharaurawe. Alright. Nepapa pesa. Alright. Maplates akapwanya. Madina plate angarowa madina plate achidona. Magarima muri Zimbabwe kusangana zvakare kwari kuita pano pa Sly Media TV nepa JCTV Africa tiri kuno kunzvimbo yekusanyati. Vamwe vari kuti ndiko kumusha kwageza, vari kuti ndiko akawanda. But anyway, we are not here for nyaya yageza, tiri kuno kuzokupakurirai nyaya, munoziva tiri vanhu vemakuhwa. Saka tiri pano kuzokupakurirai nyaya dziri kuitika kuno kunzvimbo yekusanyati. Kana uri first time kusvika panapa, gara wasubscribe, isa like, wobva wadi waisa notification bell kuitira kuti usasarire patinokupai nyaya. Tiri kuno kunzvimbo yekusanyati, kuvillage rekwa Vheri kana kuti kutashinga, village 4, muzvezve 1. Kune nyaya yatadaidzirwa nemhuri iri kusangana nedambudziko rekuti vari kutemwa nematombo avasingaoni, uyezve pane zvinhu zvinenge zvichitaura. Saka tatiregedzai tizvinzwire tega kubva kune vanhu vari kusangana nedambudziko iri, uyezve kuti imimi semhuri yeZimbabwe mungakwanise kuvabatsirawo sei. Pano ndina baba makadii? Tiri kwedu makadiwe. Zita ndiani? Ndinoitwa Vamasauso Manyokura. Alright. Baba, tauya pano nekuda kwedambudziko ramambonge muchinditsanangurira tisati tapinda pamhepo. Mungatsanangure kuti dambudziko iri ramuri kusangana naro rakatanga sei uyezve rakamira sei? Ndo chokwadi chandingakwanisa kutsanangura nezvazvo. Kuti dambudziko iri rakaitika inini ndiri kubva kuAma kuGwero. Musi takaita 7 days 3 musi wekudzoka wanga uri musi weSunday. Saka ndakasvika paningiri pamashopu apa ndobva ndanzwa kuti kumba kwako kuna kuvati wako nemako kwakuitemawo nemako nevanhu here kana kuti vanhu vakatotsvaga kuti kuona kuti vanhu here kana kuti chii, but vanofita kuve vanhu vaitikanda mako pamba pako. Pamba pangu kwanzi ndofunga zvikomba zvemukadzi wangu kuti ungave vanhu vaida kuedza mukadzi wangu zvinhu zvakaita izvi. Alright. Saka ndobva ndangoti regai ndibve ndiinde kumba ndinoona. Ndosvika pano musi iwoyo hazvina kuita zvakazoti mangwana acho ndobva zvatanga kupotsera matombo. Right. Saka tichipotserwa matombo takadaro ini ndakatora nguva yekutora kumbotenderera kuti ndione kuti vanhu here ndine tochi, ndikatenderera raundi yose yemusha wose dai tenderera kutsvaga kuti munhu wacho ari papi. Pese apa ndandine zitochi, ndikasvikapo ndikakumbira zitochi apo pamushauri apo pawasawera wangu apo. Ndikakumbira zitochi papo rinovheneka zvokuti ndikati regai ndione. Saka nanguva ndakanosvika kuseredhi chirugwi chenguruve, mai vanga varumba ndakanzwa vakuchema. Alright. Tisati taenda kune pakuchema kwamai, imi muchisvika pano muchitsanangura zvamamanzwa kumagirosa, kuna mai vakakutsanangurirai dambudziko iri vachiti zvakafamba sei? Ivo vakati kwandiri isisu takati tiri panapa taangokandirwa mahwe. Hameno takaona munhu achinge munhu abvawo akapfeka zvinhu zvinenge zvichida kuita zvitema, akasvika akamira pakanangana nechirugwi apo papowero. Saka naipapo paakamira papo nguva yakangonyangarika munhu iyeye tichitarisa kuti timuone kuti munhu yanyangarika apa aendepi. Tichipedza kumutarisa tichidzoka apa takutanga kurohwa nemahwe. Ndozvavakanditsanangurira panguva iyo. Alright.
Alright, chipfuurira mberi nekuti zuva razvakazotanga mave panapa. Saka tave pano manje, inini ndasvika ndagara ndaona kuti izvi havasiwo vaya vataifungidzira vanhu vaya kuti vanhu ava havasi vanhu, havandofunga kuti zvinenge zvidhoma kana kuti zviri kugadzirwa nevakuwasha, mishonga yakatora vakuwasha, nokuti ava vana vangu ava vanga vatiza kubva kuvarume vavo vauya panapa. Pakatomboita kakutaudzana kekufungirana, tikaenda kune chimwe chiprofita uko kwanyoka uko, tichinotsvagisana kuti ndione kuti ichokwadi here chekunzi ndovari vane zvinhu izvi zviri kuita apa, nokuti zvinhu zviri kundipotsera nehandisi kuzoona, izvi zviri kungondipotsera nehandisi kuzoona, apa zviri kutema vanhu kusvika navakuwara, manje better than kunobvunza kune vamwe. Saka ndaenda naye mukuwasha kunosvika ikoko kuchiprofita, ndobva taudzwawo saizvozvo, ndikati pamwe shuwa ndiye mukuwasha aita izvi, ndikava ndinofungidzira naye. Muchitaurira mukuwasha akazvitambirawo sei pamakataura kuti pane zviri kuitika? Haana kuratidza kuti ane zvaanoziva here pamusoro penyaya? Akaramba akaramba apo, akaramba akati izvozvo inini kuti ndingafungidzirwe nyaya iyoyo ini handisi kushanda naizvozvo, asi kuti inini chandongoziva ndiri kuda mukadzi wangu, sekutaura kwandakaita, nekuti ini ndoda mukadzi wangu kuti adzoke nemhuri yangu, ndozvandakataura. Izvi zvokuti kwaiko ndine zvimwe zvandiri kufungidzira kuti ndingakushandisirei mushonga, handina. Ndikataura shuwa nababa wake ndikati izvese izvi ndimi uri kuzviita kumusha kwenyini, ndichitokurukura nababa wake mukuwasha wangu, vakati isa meno kuda kwevana vanogona kuzviita, isa hatizvizivi baba vacho. Ndikati inda kutsvaga zvandiri, ndikaona panondiyamura kuti zvinhu zvidzokere kumuridzi ari kuzviita, ndototsvaga zvidzokere. Saka ndopatakazoenda kuchiprofita chakazomiswa chotimisirawo nyaya idzi kune vanhu vari pauzviruko. Mungatitsanangurirewo kuti pakutemwa kwamaitwa nematombo zvakazopfuurira mberi zvichiita sei, uyezve zvakaita nguva yakareba zvakadii zvichiitika? Leti yazvakaita zvinogona kuve zvakadhabhura 3 months. Nokuti kumunda chaiko ndakakonwako kushanda, ndikureva period yazvakanyanya kuda kutatisa vanhu kusevenza, inokosta 3 months zvakakwana. Imwe ndiyatata kutsvaga kuchiprofita ichimboti zvamiswa zvambodai vatrevera nhema dzavo zvambodai, wondomboona kuti pamwe uyu anenge agona, uyu anenge adii, moziva mashandiro edu. Tinenge tichifungira kuti pamwe munhu akandiitira uyu anenge andiitira nemazvo zvakakwana, izvo wobva zvabhirika. Imimi ngatifurei mberi. Tinoziva kuti kana masangana nezvinhu zvakadaro munogona kuchipinda muhomwe yenyu moparadzana nepfuma kuti zvimire. Makaparadzana nepfuma yakawanda zvakadii kuti muedze kuti zvinhu zvimire, uyezve ndezvipi zvinhu zvamakarasikirwa nazvo zvakamisa upenyu hwenyu panguva iyo yazvakaitika? Ngati tine dambudziko rekuti panapa tatine mbudzi dzevana, takatozotora mbudzi dzevana dzinokwana kuita 2, netsika iyoyi ichida kuti tiyamurike. Saka pamunenge muchifamba apa, vanhu vari kutiwo kudiva, maprofita vari kuti kudii panyaya iyi? Pane kwakatangira here dambudziko iri? Vari kukwanisa here kubata kune muongo wekuti dambudziko iri rakabva kupi? Wani profita uyu ndakanyanya kuda kuita seakaona hake bijana kuti naiwa, nekuti uyu akatinongedzera kuti pamusha iwoyo muchazvinzwa zvichitaura. Hazvina kunonoka kutaura, zvakabva zvaburitsa pachena kuti zvitaure kuti zvatumwa kubva kutu. Saka kuratidza kuti uyu anenge akapinza simba rake.
Alright, tisina idi kutaura mazita, mataura mukati munhu kwazvikunzi zvakabva, manga makaitawo dambudziko naye here kumashure? Kwazvirunzi zvakabva zvichitaurwa panhanga dambudziko rakaitika nderekuti ini ndakapisirwa imba iyi nebhanang'ana. Alright, nemheni. Alright. Saka yapiswa imba iyi nebhanang'ana, inini pakuti ndivharirwe mheni yakuti isadzokorore, mune vana vanokwana kuita 5. Alright. Vakabuda mumoto iwoyo. Alright. Imba iyi yatotsva. Saka ndobva vabuda mumoto iwoyo, ndichizosvika panapa ndakatoona imba iyi yatowire chibva kumashopu. Vana vatoiswa panze apo. Ndobva ndati pakadai sokuda munhu achadzokorera. Izvo zvamboita sose. Ndipo ndakamhanya kuti ndinotsvaka mushonga yekudzivirira kuti risadzokere bhanang'ana. Ndipo ndakanzi ndatora neuroyi uhu. Nemuprofita vanzi ndimakazvitsvakira uroyi uyu. Munhu wamakanotorera zvinhu izvo zvanoda kubhadharwa. Hamuna kupedza kubhadhara kune munhu iyeye. Ndikati ndakabhadhara, ndakaenda ndakanorima kumunda kwake. Tawirirana nezvakauya nomukadzi akachizotaura kuti zvamakonwa kuningirika kubhadhara baba vaya, uyai muzorima kumunda uko. Saka ndikaenda. Saka ndadzokera kwavari mai avo kuti ndinoodza, ndovakazondiudza kuti kwendizo endai kuMalawi munobhadhara uya hapana anogona kuvabetsera pana, endai mobhadhara kuMalawi. Alright. Saka mukumanzwi enyu muri kutaura kuti munhu uyu makanga mawirirana zvamamawirirana, asi akazoita undyire akada mari yakawanda. Izvozvo ndozvandiri kuona, nokuti iye changa kudai ihapiri inini ndakamupedzera. Alright. Anga kuda kuingiliza futi mari yake pazvinhu, nokuti inini akanga ndichaja mabhagedhi anokwana kuita 6. Alright. Mabhagedhi 6 murume wacho ari mupenyu. Saka iye ndokuzonditi zvawashaya mabhagedhi 6 aya, wanonoka kudi kubhadhara chiuya uzondirimira kumunda kwangu. Ukarima toona kuti ndima yorima ihombe sei. Saka nainini ndaraunda akakuwarawo zvishuwa inini ndisingasaendi kunomuzivisa kuti ndakarima kumunda kwako. Ndikadai handina kunomuzivisa, asi kuti mai vekwake ndovaiziva zvavaiuya vachitaura nepano pamba vachitonditsvaka kuti pamasauzi hande munobhadhara chikwereti chenyu chiya chamakaita kunani? Kuna baba. Munobhadhara chikwereti chenyu, mukabhadhara mukarima apa mapedzawo chikwereti chenyu. Ndikati zvakanaka. Ndobva ndasunga ng'ombe panobva ndaenda ndokunovaitira pandima yavo. Saka ndima iyo yanga yaita duku pakuchaja kwanga yaita mabhagedhi avo 6. Ndikati ndozodzokera ndouya ndokukoforirai kana mbeu dzenyu dzaita raita. Akati zvakanaka. Ndobva ndavasiyawo. Mbeu dziya dzamera zvishuwa muya mandavadzvarira muya dzatodaiwo, vabva vati kwendezvo zvakanaka vamasauso, uyai muzondikoforera. Ndobva ndasumuka ndokuenda ndokunovakoforera. Saka ini manje kuti tizobata kuti ndivo zvishuwa, ndakatozozvinzwa nevana zvizotobva kumapostori akamheno kumhondoro uko kwakanobata vana. Ndovakazondifungisa kuti nhai baba, kuziya zvamakaenda kunotora kumunhu kuvharira mvura yemheni iya, pakarohwa nemheni paya, zviri kunzi ndo kuri kubva zvinhu izvi varuda chikwereti chavo kwamuri 1. Hamuvazivi here? Ndikati zvishuwa vaya ndakavabhadhara ndichivarimira, but uye mudhara uya pamwe ndiani amuka zvipi izvi zvinhu zvakudai soizvi. Akutaura chikwereti, handina kuenda kunomuzivisa kuti mudhara ndakapedzerana nani nemai vakwako vachiuya kuzotora chikwereti kwandiri. Handina kunge ndadzokera kuna mudhara uya. Saka ndaifungira kuti kuda ndo mudhara uya wamuka chinhu ichi chakutaura kuda chikwereti chake. Ndozopakapinda pfungwa dzangu, ndakutoudzwa nevana vari kubva mhondoro. Saka ndakuenda kunovaferefeta ivo kuti ndinovaudza. Ndakanga ndatoudzawo chairman apo, ndobva ndazosimuka ndokuenda ndokunovaudza. Ndavaudza, ivo hatina kurambirana ivo neni. Takabvumirana.
tabvumirana hamenowo zvakapindirawo zvimwe zvoukasha zvinopinda nekumwewo. Ini handina kuziva kuti kwazoendwa neseri nevamwe vakanovatunga-tunga ikoko vaiva pakuvengana ipapa pachedu chedu apa vobva vatumidzira zvinhu zvavo. Zvakutoenda kuya zvakunotaura nevaya zvakuya munomusha zvakuko chazogwisa hapana. Ndaizvituka ini kuzvishaudha chaiko chaiko chinjishaudha zvekutshaudha zviya but izvo zvaiva zvakanyarara nguva yose zvichipotsera chete mahwe zvichirova nematombo zvirova miri wese ukati ungotendoka kuti upinde mumba mwadza kumusana kuto rohwa nezidombo. Kumunda chii chaitika? Mambonditaura nyaya yekumunda. Kumunda taiti tikabva panapa hamene musi watabva panapa takabva nguva izvi takatanga kutemerwa panapa. Mwana akakutwa nezidombo rakakura. Chaingotema munhu wese. Vana vasarohwa takatanga kutemerwa panapa pane dhiramu ipapa ndaitogadzira ngoro iyo ngoro ndaitopomba ngoro apa ndikanzwa kumusana kwangu kuti to hazuva ratodai so ndotuka ipapa pandaimisa takanyoka zvinyariko zvondirovere tabva apa tasimuka kumunda tanosvika kumunda bata marani edu takuda kuti tiiti chovhei pamberi tabva taona pakandwa chinenge chagodho chakadyiwa nemujuru so chakaningirirwa chapotsewa mai ava ndochakuti katopfupfuku ndobva chati puhu sepapa indocheuka kuti chinhu chakandwa nani papa pane vana vatiri kusakura navo ndovakanda naive ndiani ari kuita izvozvo anzi chawira ipapa chakuta mai avo nguva vachinonga paya so tatarisa uko takutarisa kuti chinhu chakandwana neichi apa pamunda panapa hatisi kuona munhu ko munhu akanda chinhu ichocho chindia ndanzwa chigadhi kumusoro kuno kugugotsoka tovu chabva chaparara chigadhi chiya kwese uku kwatsuka uruva uku kugotsoka nai ndongotuka paya ndikati wakomana nekumunda kotatadzei izvi ko munhu wacho kana chiri chikwereti adii kutaura zvaari chikwereti chake pa zvakazogumisira zvakutaura manje zvakurova vanhu pano feya mumba umu mukapinda mumba umu kuti muvate nemunazvo mukati momu. Zvaitora nguva yakareba zvakadii? Zvaigara kana ogona kudzima kana kuri kuti mavata kuma 11-12 ipaunombonzwa zvamuchimboita sechatezii nguva yose zvinge zvichitaura nemwi kana kutukana nemwi. Let's say paita vanhu vauya vakushanyirai kana kuti vanhu vevhileji vauya kunoku vaizvinzwawo here zvinhu izvi kana zvaingotaura nemi chete? Paive nevamwe vanototi madzisahwere angu andotamba nawe vaiuyawo taimu yekuteva arigai tinodii tinoona kuti chii chiri kuitika ichi vaingosangana nayo kweswahili vaitotemwa ndikapotera kudzimba dzevavo ndaitotemwa ndakambotsaona ndikaviga mudhumbeni mamaire kamira apa vana vakapindirwa mumwe vakatemwa tichitemwa tese nodai kwese hapana pandaipotera kwese kwandangopotera nyange muvhileji ndaiteverwa ndichingotemwa kwese kwana gudoko ndakararako ndichingopoterwa ndichingotemwa saka ndaitoshayikwa kupotera takadzima tangogara pano tangotemwa taapano pamba tisina kwatichapotera chitika ngoenda nditonourayisa dzimba dzevanhu magirasi sekuraya kwakaitwa magirasi emberi. Alright. Ndombouya kuna kwamuri mama kuti imimi pazvakakutangai nyatsotsitsanangurirai kuti zvakatanga sei munonyatsotipa picture yacho zvaiita sei pamaipa pamunoti zvakatanga. Pazvakatangira ndepekudai ndakati ndauya ndakabika sadza taipisa mavivi kunyima kwataipisa ndobva ndauya ndikabika sadza rangu apa nekurumbidzawo semunhu aiva aronga pamba baba vasipo tapedza kudya nevazukuru vangu. Mucharangarira utongo uri mwedzi upi? Mamuri muna October. Ndoziva mwedzi ndopatagara ndopatakaona munhu achibva uko akapfeka zvinhu zveblack ko munhu yagurira nepapapa ari kuenda kupi dzave nguva kwai kuri kuma 8 isati yanyatsochaya
pakati pa7 kuma7 ku8 yachaya. Saka ndobva ndati kumunhu uya ari kuenda kupa akamira apa ndobva aramba akatarisa panapa. Ko munhu akatarisa panapa ari kudei, akaita afunge munhu wechirume. Saka munhu uya ndobva taramba takamutara ndobva apinda road sanoenda kuChepiwo Chigayo. Achitaanzira kune vanhu kumvura. Ndobva munhu uya afamba enda nedanga renguruve ndobva anyangarika. Ndikati vanasimukai munoona munhu anyangarikira apa ada kuba nguruve. Tione kuti aenda kupi. Ndobva vanovatadza vakati atamushayiwa. Ndobva ndasimuka ndikati amutadza kuona munhu andaona apa manje hakuna kwamboenda. Ndobva ndakanotendera ndikashayiwa. Ndichidzoka tichigara apa matombo achitotanga kuuya. Vana vachitizira mumba achiti pindai mumba tipinda mumba tichitemwa mazen'e ose aiboka. Matombo achiwira mukati. Asi maburi pasina. Ndima ndaviga vana ndikati pindai pasi pemubhedha ndobva ndamhanya kwabakare ndikati uyai mundionero zviri kumba kune vanhu vari kundipotera kwaita hondo kumba. Alright. Muchitanga kunzwa matombo aya makafungidzira kuti chii? Ndakafungidzira kuti munhu uya yanga akamira apa ndiye akunditira hondo akundipotera. Ndaitoti wo munhu. Ndakubva ndadi Bakare vabva vauya nematochi vadana namatesa nona Bakare. Vovheneka kwese uko. Vakanditi ndai makadai gogo. Mugarire uko kana mamuona mushedzere varume vamubati. Ndobva ndatarira kwese uko hakuna kana munhu. Vaya vamutarira vamushaya vakati hapana munhu apa. Ndobva vaenda kudzimba dzavo. Ini ndasara pano hondo yatanga futi. Ndobva ndakati mai ndipo vata sei magirazi ose afa. Ndobva ndakapinda road ndakudai ndiende kwaChairman. Pandasvika mberi kunzosangana mwana wangu mukomana Gudo. Akati mama kochii mufamba neusiku kudai. Ndikati kumba kwaita hondo yematombo. Akati ndiani? Ndikati hamene vanhu vari kundipotera. Hatadzokere tinoona vanhu ivavo. Tisvika pana titemwa tese naye Gudo wacho. Titiende kwaWedhi uko kwaMailoyi. Titemwa tese nana Mailoyi vacho kwaMuchange kwose chitemwa tese. Zvangotema chete zvisingatauri. Saka maingoonzwa matombo acho namaona here kana kuti titokuvara chitoaona matombo titokutose vanhu vakatotemwa vanhu ivavo manifdo angu osa kwose kwana mai Divha kwana mai Yusuku vakatotemwa tikatodzima tadzingwa nababa Yusufu vakati ibvai pano muuraisa imba yangu. Ndobva takabva tikadai kwana mai Madzvanya tikavata kwa mai Madzvanya vakavata vakatobata demo vagira ifunga kuti pamwe munhu ari kuzotirwisawo pamba ivavo akavati agere mukuwasha takavata mubhedroom ite nomukuwasha zoguma kwaedza ndichiti regai tidi ndiende kwaChairman. Ndikaenda kwaChairman ndikavazivisa ndikati Chairman ndozvandasangana nazvo kumba kwangu hana kurara nevanhu vangachipotera matombo. Saka ndabva ndadzoka pano ndikangogara vakadai mamaenda kupolisi. Munodi upani munhu iri mukufungidzira makambomutsana naye. Ndikati hapana wandakamutsana naye kunze kuvakuwasha ndiwa ndotofungira kuti pamwe zvavakakonana nevana vangu pamwe vangadaro vari kundipotera. Vakadaka mune umbo dai mafamba maenda kuadha. Ndikati kana vari vanhu vanogona kugarira munodi watidi wandiponda ndina mari lift. Alright. Panguva yese iyi maifunga kuti vanhu chaiwo ndozvataifunga. Ndobva ndangobatikanawo kuti ndiende kupolisi handina kukwanisa kuenda kana kumaneighborhood handina kukwanisa kuenda. Ndobva ndangogara ndikangoona zvinhu zvaiva zvingoramba zvichingoitika ndisingachavati pano ndichingopotsegwa. Ndakutotsvaga kwokuvata kumwana wedu mukomana uko. Matombo aingouya futi achiteera ikoko kusvika baba vauya pano vakasvika pano kana ndisipo ndaenda kuNyimo kwataipisa mari. Ndobva vasvika pano vakaona kuti mai havapo vaenda kuNyimo asi mukadzi wenyu ari kutemwa. Saka ivo ndakatoona vakatsamwa ndichibvawo ndikaona vakagumbuka ndamakadiko vakangoti ndikati ko makagumbukawo ndiri panguva yakaomawo here yehondo iri pano yematombo mosvikawo mondigumbukira kuti ndozviya zvipi pano pamusha penyu. Saka ndobva vazogarawo vachizoona hondo iyoyi vakatombotora nhema vachiti pamwe ndiri kudi vanhu vangu vachingotenderera vachivheneka kwese uko. Saka musi wandakazotemwa inini vari pano vakati vachivheneka kwese kuvatora chivari ku inini mabhenji rangu randakaumba ari pamusuwa akatogwa zvidhina zvezvo ndakavakisa bhenji ndikapondewa nazvo ndiri mumba umu. Ndikati mai wandofa here ndiri muno mumba avo ndopa vakazodzoka vachimhanya vakaona ndatokuvara ropa rakuherera vachiti kuri kuchemei. Ndikati hamusi kuona kureva kwandaitiwa vafunga pamwe ndikuchema zvekungochinyepera vakaona ropa ratoerera kwenuko. Mai Muchanga vakauya chimhanya vakauya vakandigezesawo ropa riya vavandigezesa vakazonditora mai Muchanga. Ndopa ndakatanga kumbota sekuti adzimuka mbijana. Alright. Musati madzoka muri kuNyimo zvaikutevera here pamakanga? Aiwa pandaenda kuNyimo zvanga zvisingateveri. Zvaitongoti kana tauya pano pahamba pedu pano. Zvototanga. Asi ndikabva pano apa zvazvatanga ndikaenda pamba pevanhu hazviuyi. Asi ndikabva pano matombo yacho angandonosvika neni kwandiri kuenda ikoko. Saka ndozvaitika pano. Saka ndadaro ndokubva tagara nguva refu nababa vakati ini ndingaende kupe mushauri wangu kwandotizira kwandoenda ndinotemesa vanhu vane
pane misha yavo. Ndovatangoshinga kungoramba takagara pano tingotemwa, magirazi achiuraiwa, ndiro dzichiuraiwa, mbasha dzichiuraiwa, maredhiyo zvichiroverwa pasi, mari dzini ndikarongedza dzokutwa dzonzi mungondo pasi. Kusvika tangoramba tidaro tikaenda kumunda hakuchashandiki, hondo kupotsegwa muchitemwa, mbeu dzikararira mumunda tichitadza kushanda tichitemwa mumunda imomo. Kusvikira zvazoti muna uyu March ndopatanga kumboti dziki tiri hondo yacho March kubva October. Tinoziva kuti kana zvinhu zvaitika zvakadaro munogona kufamba muchitsvaga kuda kuti vana vanokubatsirai muchitaura navo ivo vaitwa kudii panyaya iyi? Maprofita aitaura achiti baba ndamunobhadhara mari kwamakatora mishonga mutombo yenyama kanotora kumunhu munhu wechikwerera ada mari yake saka baba ndamunobhadhara mushonga iyoyo mouraisa mai avo. Mai avo ndovandaona kuti palist yekutanga kudi kuuraiwa nekuti izvo zvidhoma zvaizvikana zvaitaura zvichitaura kuti iwewe ndiwati kutouraya totanga kutouraya iwewe iwe masauso wacho tiri kukuuraya futi atando tutora nenyama yako kumusha kwedu. Ndikati manje nevanhu vacho vakutuma ivavo kuti muone nyama yangu inini manje ndikafa hama dzangu ndakatodziudza kuti inini ndikafa chitunha changu hachivigiwe chinotora chakadaro motoudza vanhu venyu vakutuma ivavo kuti izvo mugadzire imba yekuisa chitunha changu ndozvandazvipindura ndichizviudza zvikanditi kana une nharo sumuka uende kumunda izvozvi tomukurera kumunda ikoko. Saka indazorega kuenda kumunda ikoko ndaona kuti aiwa ini ndikazouraiwa ndotanga kufamba kumaprofita ndichinodi tati tikaenda kumaprofita tikandopiwa muteuro iwoyo zviya zvokandawo wazvo muteuro ende tikatoenda kumaprofita muteuro zvote zvoita wesi matombo aya kutemwa kuita hondo. Ndozvataita. Right. Ndizvo kamhuri yeZimbabwe zvatakakubatirai tiri kuno kunzvimbo yekusanyati. Toda kuti tichipfuurira mberi tichitaura dambudziko iri makaritarisa munofunga kuti chii chingaripedze? Rinopedzwa nekutaurirana nevanhu vari kutaurwa nababa here kana kuti ndeape mapedzero amunofunga kuti dambudziko ringaite mhuri yeZimbabwe ingakubatsirei sei? Dambudziko haringamboperi nekutaurirwa kunzi kwai vanobhadhara kwavabvumi vanhu vacho kubhadhara asi manje izvo zvakatsopesa zvati Agnes achaudza vamwe ende toda kukura asi Agnes achaudza vamwe kutaura kuti sokuudza vamwe handiti zvinoti kutaura ndichiudza vamwe ndozvazvaitaura kuti Agnes achaudza vamwe. Saka dambudziko iri handioni sekuti rinopera izvo zvinhu zvacho zvisina kubatiwa nekuti munotogona kuita kuti zvakaenda izvo zviro zvakagara zvaimbonyarara saizvozvo woti zvakaenda izvo zvirimo mumba imomo zvakangonyarara zvirimo kana zvikada kutanga hondo yazvo zvitanga futi kuda kuita hondo yazvo zviri mumba imomo. Patainzwa pandambonzwa vamwe vachitaura kuti zvaitodya nechikafu zvaifamba sei? Pachikafu zvapoka hatina kuona kudya kwazvaita asi kuti sezvinhu zvaitogara mumba muka kuda zvaitodya nesu chikafu nekuti chikafu chacho chasingamiri chaingoti nguva diki diki ukatenga bhagedhi harisi kumira 2 days 3 days bhagedhi rinenge ratodiwa ratopera. Saka sezvinhu zvaigara mumba ndomadyiro azvaita asi kuti tione zvichinokora kudai taiona kurohwa mambama tichirohwa nekutswinywa. Saka zvinhu zvati zvaigere nazvo zvotodya nesu nekuti hakuna kwazvaidya nekuti zvaitobikwa chinge marutemo nekuti taiti tikasumuka pano toenda kumunda toti nazvo tinoshanda zvezvitema tichadza kushanda todzoka pano zvinesu saka zvaigara ku zvaitodya nesu ipapano. Alright. Tinoziva kuti kune vamwe vanhu vanogona kuzvikwanisa ndizvo kamhuri yeZimbabwe kunemi vanoita zvemweya muri kunzwa dambudziko rasanganikwa nemhuri iri kuno kunzvimbo yekwavheri village 4 muzvezve 1 munokwanisa kuvabatsira nenzira dzamunokwanisa kuvabatsira. Imimi baba namai mune pamunokwanisa kubatika here pamafoni pekuti vanhu vanenge vachida kuzokubatsirai vanokubatai sei uyezve ndezvipi zvamakasununguka nazvo kuti vanhu vanokwanisa kubatsirai vanoda kubatsirai nemari kana vanoda kubatsirai nekubata zvinhu izvi ndezvipi zvamakasununguka nazvo kuti zvikushandirei? Ini sekufunga kwangu ndichiti kuda dai ndaikwanisirwa kuti nyangwe vakakwanisa kundibatsira kuti ndiwane munhu anondibvisira zvinhu izvi zvachose kuti munhu iyeye ndibve ndaona kuti izvi zvinhu hazvichapindi futi hazvichaiti sezvazvachiita nokuti zvakanditemera mukadzi akatobuda ropa
kuratidza kuti zvatouraya. Saka zvikandiurayira mukadzi iya imwe ngozi yandaita mukati memusha. Asi manje ndandichitoti dai ndikawana munhu anokwanisa kundibetsera kundibvisira zvinhu izvi zvachose, ndaiti makurukuto veZimbabwe vandibetsera. Alright. Alright. Mai ndezvipi zvamunoti zvakakusunungukirai kuti zviitwe kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei nazvo? Zvanga zvakanaka ndezvekuti dai tawanawo rusununguko. Nekuti nguva yatabatiwa nematombo aya hapana kana rugare kana kudya sadza hazvipindi. Saka nyange nanhasi todzidzira kudya chikafu hachisikunyatsopinda kusvika pari nhasi. Saka dai tingoti dai tawana rubatsiro rwosununguko kuti tirege kusangana tirambe tine hondo yakadai so. Nokuti zvizvi ndotori nedambudziko rekuti musoro iyoyo wandaipondwa nematombo nemuviri wangu wese uchiri kurwadza nanhasi. Musoro chaiwo izvo zvinogara uchingotenderedza kudai kuti adzungu nombowira pasi. Saka hamene kuti dambudziko irori ndikabatsirwa sei pamwe chete nekubatanidzwa kuti pamwe ndingagonawo kurarama. Okay. Tichitarisa mataura kuti makaita dambudziko rekuti kana kumunda kwainetseka kushanda, zvinoreva kuti chikafu chaicho chekuti murarame semhuri chakatokanganisika. Chakakanganiswa nesora. Hakuna kumbozoita kwakaita sora rimwe kutoba zvekuti minda yedu idai kwauchinzi ndimo kuti iground rinooneka uswa hwoga wakadai wotooneka kuti apapo hapana kushandika. But takazongoda kumhanyira zviduku chirija hachina chatokundikana chibagweni nesora. Mvura nobva yaenda zvachose. Saka nhasi hamuna chinhu ndo zvibagwe zvacho zvimachazuva zvirimo. Kutuni yangu yakatorarira ndarima. Yakatorarira ndokusakura ma1 haana kutombozobereka zvakanaka zvangotadza kuzosprewa nenguva. Divi rose hombe ranga rine kotoni rakabva rangorarira. Saka ndotorowa padambudziko ravo. Alright. Ndizvo kamhuri yeZimbabwe zvatinazvo panapa mhuri yekwamanyukura kuno kuSanyati. Tiri kukumbira maybe nhamba dzamunokwanisa kubatika kana kuti vanokwanisa kuti vanenge vachida kutaura nemi vanogona kubatsirai. Nhamba dzangu dzinoti 077 88 7 22 61. Alright. Okay. Dzimwe zvakare anyway, tichaita kuti nhamba dzinge dziri pascreen kune vanenge vachida kubatai. Munobatika here paEcocash kune vanenge vachiti maybe vada kubatsirai nekuti muwedzerewo chikafu kana dambudziko richinge rapera. Dzangu nhamba ndo dziri paEcocash. Ava ndiwo neEcocash dzinoti 077 66 78 667. Alright. Zita rinobuda rinenge rakadzi Agnes Mtema. Alright. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe tiri kuno kunzvimbo yeSanyati sezvandambotaura pakutanga. Kune vakasununguka kubatsira mhuri nhamba ndidzo dziri pascreen vanokwanisa kubatsira neEcocash. Vanoti isusu tinozvigona vabatei zvakare panhamba idzodzo. Kana kuri kwekuti matadza kuvabata munovabata panhamba dzimwe dziri pascreen idzo dzedu pano paJCTV tokwanisa kukubatsirai. Vanenge vachiti no maybe tiri kuMount Darwin kana kuti tiri kwaMutare, asi dambudziko tinogona kuripedza, asi takasununguka kufamba kuti tiende kunzvimbo yeSanyati tinobatsirana nemhuri. Tibatei ipapo tokudirectai kuti munofamba sei uyezve mungavabatsire sei semhuri. Yapinda mudariro kamhuri yeZimbabwe sezvinotaura Shona ichiti mbudzi kuzvarira pavanhu unzi nditandirwe imba. Vauya kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti mukwanise kuvabatsira padambudziko ravanaro. Zvibva kwandiri inini Jethro, ndakamirira mukoma Sylvester Tapumane veSly Media. Noti ngatisanganei pamaprogramu anoteera, asi ngatibatsiranei nemhuri iyi kuti ipedze dambudziko kana kuti madzudzo avasangana nawo mumhuri yavo. Tatenda tosangana pamaprogramu anoteera. Matombo esa dombo. Alright. Esa ya matombo aya. Nzvimbo dzematombo esa ari kuuraya.
All right. Okay. Kwese kuno kusiri kuno. Izvi zvazvine harumu kinde. Chini rakarohwa rikapfekwa ndiri. Apa musoro. Dakrekera. Iri ndobharaurawo. All right. Nepapa pesa. All right. Maplates akapwanywa pwanywa. Kama dina plate angwarowa madina plate achipona. Ushadimba chararowa so propinda mukati asa paburi hapana. Ivapo zvose maitema asi buri racho hapana matombo ndeto pepsira so mama angori mukati matombo asi mama vasinogona vachiti vanogona kuzouya vachida kuona vakaitemwa navarimo. Kuti pamwe vanokuudza kuti zvakadai zvirimo zvimatombo zvacho vane dombora iro rawaipotereswa tichitaakatorasa mamwe tikasiya ipinde nawo pamwe tonobva ikoko utoudzwa kuti ndozvavaita. All right. Okay. iro igiravu ranga ratutiwa vaitira mvura kwese rakapera tichitema Ripi? irori Gravel rese. raitorwa uko nengoro vachidira kutendedza kwese vaidira kudai rakapera matombo tichitema rakapera matombo tichitema naro gravheri. All right. Iri rapa iri. Irori Iri. mukaisa kukicheni kwese taitemwa naro tadei tisina kuziva zvedu tisina kutora gravheri rakuti ponde saka taitotemwa naro matombo aro ose makuru akapera amwe ndikasati dukudukuta mahombesi akapera paticha. All right. And then my dinner plates munawo here